King Shango. Tokupinza mugaba muchiro wa marata. Great one. There was summer time, but that's nice. I didn't buy my cigarette. I didn't buy my cigarette. I knew the national. Summertime. Summertime? Is there a moon? I said, I got Vybez got you. I did some bomb again for summertime. Peru? She knows Peru. She should move around Marata. Chamba, you will go to get you. You have to get it. Good in Bama. I see my hair done the Gigi and Gigi. Yeah, you move on Bama. What I give the one for one and I got butter. More than into Obasara. Heavy. Yeah, what do you want? You have summertime, my owner. That's a good time when you're foreign. I give them all in foreign, but don't put them channel one and two. Don't tell her, one one got to the one that got to guilty. I'm going to go to Macarama Magagara. I am not too late, Hoobla. Chichakaiti. Don't worry, I'm here. Still here. I'm still here. My good teaser. The jamba change. The jamba got teaser. I think I'm going to teaser. I'm going to my wrist right there. I'm going to teaser. I'm going to teaser my wrist. I'm going to teaser my wrist. Hakuna ndipa zero boy. Namablango vanhu boy msatinetse kaneti. Namablango. Undibatire. Undibatire. Ndivaziye kuti tinemi handi exazi. Kubi ukatidzike exazi. Nduda upinza yaga uyarapa pa. Ora chimompinze ore. Aiwa. Tida kudzika nemi. Ayo iyi ndenyi because aiwa tida kudzika nemi. Munokanganisa video yemunhu. Aiwa video kanganisike notobuda bhoma. Kakanganisike. Aiwa ka. Imauya muchiri muda kupinzwa video. Chimodesai vanhu venyu vari kujoza vari kuSouth Africa. Aiwa dzina hama South Africa tinomhurisa imi mablango. Foreigner. Kwenda musikade kwenda. Foreigner vaiti. You died for the country. Yes. Mablango. Foreigner uri great again. Unoziya. Really great. Zimbabwe. South Africa ndokuno kusheti. Anowani izvo. That's how much I'm But which one? The girl thief. Ananzani. This is summertime, it's not in Mbare. Jena, usangoveneka Mbare. Andisangoveneka. Sabablango mutovuma masaro chimoka chamba area. Andisangatsaro, andisuzi. Ndireka ndimovuza nyangu. Sabablango mutogari masaro chimoka iyo. Bunza kashamwari yake yakamira masiro. Ayo njani? Ye chimoka zvipa. Keda beer Mima kusniper chimoka changu. Keda gas ready. Do ready jeri. Come in to see town life. Charles class. Nengoro yake. Ayo ndio Wedzera. Wanafanya chimoja mablango. Waweka hivi. Ayo imba mablango wana asiraita. Wakati mablango kwa hivi. Baba kuimba ize kwa hivi. Mama iri kuimba muzoti mbamero. Aluze kwa hivi. Ayo. Baba isikatake. Nafanga wacho tuone kwako. Tuone. Changu ichi. Chanache. Changu chendo. Changu chendo. Tuone. Changu chendo. Tuone Peru ya. Anovango chiro. Anovango dora. Ai chakadhakwa. Aiwa chakachenuruka mablango. Iko udike mablango. Yachamba izempoto. Ivi mablango. Ai zempoto sakamuona muona bebe. Zempoto dzasakala idho. Muona bebe kale mbali chinoka. Mablango takwenda Ibo. Aiza munozoya kwedu tomotomori kodera kweda libo. Kawani mablango sharp. Akana mamone mambo tana nezuu nemahuri ari kuya. Ure maho. Ure uya kuno.
pano wedhipurizona iri hure unozora dhipurizona airwa nevhaisiro yavatora ipoere akabvisa wawa hure chihure chedhipurizona ichi ona tasa mablango dada se unondikwadzisa kani undikwadzisa kani indakuita zvinhu yopfambi ngarowe hure ngarirowe hure ngarirowe akuita se hure ngarirowe fambi chimba batwa kamunhu achimba ada kuimba kaniwe kamba uyazve nai aiwa mutitambire batwa kamunhu aiwa iwe usakuda kutipinza pamachena asina nebasa refu aiwa usabate izvi ndezvechirungu izvi ibvapo iwe ndezvechirungu izvi gavande iri hure iyo indawo chinditi hure empana indawo chinditi hure takambokangana iyi andinokuyana namatiso nani nauyu handei pfambi yemunhu maona anonesa kaya yaka saka tomisa totangisa edu